amai vana vangu akufundisirwa panapa anzi amene anozvitika tsiru muti zvanagava katsiru tokusiya takuita kamhou kamhou nekuti tiri magava kana tatosvika totosati akupedzera nekundonyaya tatoinga pano nyika ino yezimbabwe ichatongwa naamai avo vachida vasingade bevatatosvika pekuti azviona kuti achada kufundiswa kana uchivibvirwa musambobvira matya nekuti death is a necessary end kana kusapota pf kana kusaisapota muchangofa chete kurohwa kana kusarohwa komana forward forward ever backward never musatyisidzirwa musabvire matya ndoeza ngokusimbisa kuti musatye pane vamwe vakabvundisirwa vakaita seba takaramba takamira kuti atidzoka kumashure ngatite zvivindi tisaisiye musatye mugabe 2018 kumba amai mujuru moses mazviita henyu musatya muti zimbabwe tata tati zimbabwe tata siyavonga Ndinonzi right munyaradzi banda general banda kana kuti gafa kusvika ndafa ndiniwe anodzi mafira kureva ndinotaura zvazviri sezvazviri kubudikidza nemamiriro azvakaita nekuti zvinenge zviri zvazviri sezvazviri ndoramba ndichizvitaura ndichizvidzokorodza kuti masiiti muzvizive vese vari pano madhisha ari pano mavaveterans ari pano nemabhizinesimeni ari pano nevana vechikoro vari pano kuti mugaba hakudeni mufuti musambobvira mamuda futi ini handimuda neye futi handide ini mugaba hapana zvandinomita hapana zvaanondiita futi rege ndikutaurei futi vanhu vekuno kumashisti amai vana vangu vakufundisirwa panapa hanzi amene anozvitika tsiru muti zvanagava katsiru tokusiya takuita kamhou kamhou nekuti tiri magava kana tatosvika totosati akupedzera nekundonyaya tatoinga pano nyika ino yezimbabwe ichatongwa naamai avo vachida vasingade bevatatosvika pekuti azviona kuti achada kufundiswa kana uchivibvirwa musambobvira matya nekuti death is a necessary end kana kusapota pf kana kusaisapota muchangofa chete kurohwa kana kusarohwa komana forward forward ever backward never musatyisidzirwa musabvire matya ndoeza ngokusimbisa kuti musatye pane vamwe vakabvundisirwa vakaita seba takaramba takamira kuti atidzoka kumashure ngatite zvivindi tisaisiye musatye mugabe 2018 kumba amai mujuru moses mazviita henyu musatya.